Makadini makadini rudzi ini kuno hupenya nhasi ngouya zvekare kunodzidzisa nekudarikira mberi kuchikurukura pamusoro pemashoko akaminamiswa mafalse interpreted symbols akaiswa paalphabet kunzi vanhu vamasevenzese zvaisakisa pazova nekuvaka ipa nekuvakanaka muvanhu. E, kurunzira kwadhiyabhori munhu achimupa mashoko akaminamiswa kudai umasevenzese ngozvinoreva shoko Bible kune vanoriverenga zvakanyorwa Jesu uchireva zviri kuna Matthew vachireva Ishe Jesu pamusoro pemukushi vachireva muridzi vegura akanokusha mbeu yakanaka mugura asi ava manheru muvengi vake akauya akakushawo mbeu yakaipa mugura iroro rimwe nokudaro mbeu dziya dzakabuda dzikaoneka pakubuda pane dzimwe mbeu dzisina kudyarwa nomuridzi wegura kozouya pane dzimwe mbeu dzakadyarwa nomuridzi wegura chakasakisa zvioneke vasevenzi vemugura ngo vakaona ma mamiriro nemabudiro akazadzisa mbeu. Wakaona mbeu dzakadyarwa dzanga dziri mumuronga wakakodzera dzaizikanwa nechidavado chadzo. Kozouya mbeu dzakauya dzikakushwa nomuvengi dzaionesawo dziine chidavado chadzo. Vasevenzi vakabva wemugura vakabva vakumbira kuna ishe wavo vakadudza kuri kukumbirawo kudai kunodzura mbeu idzodzodzo dzakakushwa nomuvengi imimi musipo asi ishe kana muridzi wegura vakabva vareva bodo chirega kudzidzura panguva ino chikonzero pamuchada kudzura mbeu idzo iya idzodzo dzakaipa idzi dzinopuhwa mudaidzo kunzi masavi dzanga dzakanaka dzakakushwa nomuridzi wegura dzinopuwa mudaidzo kunzi zviyo saka vakabva vadudza chiregai kunodzura masavi chikonzero pamuchada kuzama kudzura masavi muchabva madzuririra nezviyo saka ipapo mufananidzo nemuenzaniso iwowo Ishe Jesu vachiupa kuvadzidzi pakudzidzisa vaireva pamusoro pechinhu ichi chakuri kuona pa, pamufananidzo uyu. Mashoko anga akanaka mukumepira neposhi aya okusika anonzi maalpha words, mashoko erungamidzo, ngombeu yakanaka yakasimwa mumunhu. Munhu ngo ari kupuhwa muenzaniso wegura. Kouya Mbeu yakaipa ya, ngo mashoko akazominamiswa nadhiabhori mumunhu, mupfungwa dzomunhu, kudai munhu asenze negoverano nadhiabhori. Saka dhiabhori akaminamisa mashoko kudai a, agone kuwana simba rokubamba hushe hwake muchiraramo chevanhu. Zvino nokudaro e, Musiki, Muponesi, Nyadenga, Samasimba ose vakabva vapa mukana wokureva a sezvo zvinhu zvakanganisika saizvozvi rega zvikurirane rega zvikure zvirimo mumunhu imomo kozozvibvisa panguva yekubereka chikonzero kana mbeu yabereka ya iyo inenge isisina hayo chiraramo kunyange chikachekwa kana chikadzurwa chinenge chapedza basa racho saka Mashoko iyayaya ari kududzira badzi nguva yokukohwa yainzi ichasvika. Panguva yekukohwa ngopakuchavamba kubvisa masavi. Chikonzero achaonesa zvibereko zvawo. Zviyo zvichaonesa zvibereko zvawo. Masavi ngopakuchaacheka koaengesa koasunga konoapisa. Zviyo kozozvikohwawo kozviisa mudura remusiki kana mudura romuridzi wegura. Saka aya mashoko ari pachidziro aya ari pachioneso iyi ngo anga akaminamiswa ainzi munhu amasevenzese kudai agone kuva pasi padhiabhori pomunyengeri uye ngozvakasakisa munhu azosenga rufu. Iri shoko iri iri ngokuziva ngoshoko rinonzi kuziva irori iri rakanzi munhu haufaniri kurisenzesa shoko irori. Saka dhiabhori paakarunzira munhu akasenzesa kuziva ikoku bvakugadzirisa nekukumisikidza kwamira kwadai so. Zvichireva uyu mutsetse uri pasi uyu akauisa pachive uchibva wamira so bva wawasa t mudiki. Uyu uyu akadai so paku akaminamiswa pakushangurwa chimiro chake achibva awasa T mukuru. Chikonzero aya kunyo uyu akanyorwa mururimi reumbeya saka kuri kunzi kumusoro ngokuzasi kunonzi kuzasi ngokumusoro saka uku kwachakabambira uku ngokunonzi kumusoro kana umbeya uchitsanangura saka unonyora uchibva kurudyi uchienga kuruboshe mutsetse iwowu uri wekumusoro iwowu kunonzi kuzasi nechishona wozonyora uchidzika katsee ako chishona chenyu chakureva uchikwidza katsee ako saka iyayo ngomanyorero echishona chishona pachiri kududza kumusoro umbeya unenge uchirewa kuzasi saka uku ngokuziwa uku saka kuziva kwakasenze uyu aka, dhiabhori akangoadjusta aka katsee kari kumusoro kana nguri kureva paumbeya achibva akamisa akadai so kasa t small letter t saka uyu ngo big letter t big letter t asi akango aka upside down pamanyorerwo anoziva vanhu saka akamuadjusta bva aisa pachive pamiddle bva agadzira small letter t achibva apa mukana wenzvimbo ina dzivepo dziaccommodate mamwe maforce interpreted symbols asi ose iyayaya anenge akusenza ari negative chikonzero iri shoko iri kuziva mumbeya inonzi error error inegative word saka negative word harina chiraramo nesu vanhu negative word rinokonzera rufu ngo rinonzi knowledge saka knowledge will lead to death asi know how will lead to life chikonzero knowledge zvinoreva brain limits know how zvinoreva brain art in spirit saka dhiabhori akasenzesa brain limits kulimita munhu pane kodzero dzaakanga apuhwa achisenzesa kuziva saka amisikidza adai so akabva avamba kuminamisa v v akasenga mavhipira achibva aisa panapa aisa panapa achibva adudza akunzi w muri kuona amisikidzwa chimiro ichi chakaminamiswa ichi chakamisikidzwa nemavhipira asi pakuzopuhwa ungumera hachina kuzopuhwa ungumera yekunzi ivw idouble v asi akabva anzi ya double uw bva moona manyengero akazadzisa dhiabhori asenga mav asi akuapa mudaidzo ekunzi ngo u ngomazadzisiro aakazadzisa panapa Aya mavhipira akangobambanidzwa aya achibva anzi AW apuwa ungumera ya U asi iwo agadzirwa nana V pira achibva aiswa kunegative side saka iyaya anobva asenzesa anobva asenzera vakaipa rinobva rava shoko rakaminamiswa rinomutsa nhare rinosevenza nemashavi achibva abva ipapo pana pana w akabva auya panapa pana q panapa uyu q uno q uyu ngo o pamuri kuona dengeredza iri ngo o kozouya aka kamutsetse kamuri kuona kakabaya kakavapo apa ngokangovani kakasengwa kubva pana p mukaringa p e, pamashoko e, erungamidzo ayaya anomisikidza garden of eden munoona p ane kangovani pamusoro saka kangovani kako kanomirira mvumo kanonzi mvumo saka dhiabhori akakasenga kangovani ikako kakepi ikako ngokaakabva aisa avhurisa panapa pana o panapa avhura pana o panapa akabva abvisa hanhu muchiwe umu abvisa hanhu muchiwe umu ngo a kana mukaringa pane shoko rangomboraira pokuvamba e, rinoreva e, mamiriro emhou nemashoko erungamidzo iyayo abvisa hanhu muchiwe akabva asiya avhara nekamvumo ikako pachibva pagadzirwa q saka q akagadzirwa nao akabva aiswa kakepi kekamvumo kari pana p ngo kakabviswa kachibva kabaiswa icho e, oyewo pachibva pabviswa upenya muchiwo kuchibva kwasara kwana q kouya uyu elo uyu chakaminamiswa elo chakaminamiswa elo Haana kubva pamashoko erungamidzo, asi iyi izuva rakapambwa, zuva rechinomune, the seventh day, ngorakapambwa, rarobwa, richibva rasenzeswa, raminamiswa, bva ranzi rakusenza seword, asi iro riri iri figure saka uyu elo uyu chakaminamiswa elo ngo 7 harisi leta asi ifiga yakangochinjwa bva yaiswa upside down ichibva yamisikidzwa ichibva yanzi aelo achibva aiswa kunegative side aiswa kunegative side akumutsa nhare akusenza namashava koya uyu chakaminamiswa x chakaminamiswa x ngoera kuziva uyu ari kunzi t uyu akangochinjwa mamiriro ake seuyu uyu ngos akabva anzi ngoa small letter t saka ukangomuchinja owa horizo owa vertical mutsetse yake iyi iri kubva yagadzira uyu chakaminamiswa x uyu saka chakaminamiswa x kuadjustwa kwakangozadziswa bedzi shoko iri rekuziva iri rekuziva rinonzi era neumbeya knowledge go knowledge saka pakaadjustwa knowledge kana kuziva kana era pachibva pagadzirwa x saka achibva aiswa kunegative side chikonzero iyoyi era uyu anose is, is a negative word saka maona ese aya ari ina akabva abambwa muna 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 uyu ari kunzi era uyu akabva amisiki paakapuhwa mudaidzo pakurunzirwa kwomunhu akabva anzi anonzi t Asi haanzi T, anonzi era, ngomudaidzo wake. Saka muna era muna muna false interpreted W, false interpreted Q, for inter, misinterpreted L, false misinterpreted X. Saka ngomamiriro emawedzi yayo. Kozouya uyu, uyu ngostar, uyu star, star akasengwa kubva pana ngox, akabva aiswa, abambanidzwa na na nauyu era, uyu era, uyu anga achinzi T uyu. Saka iyeyu uyu small letter era ainzi T akaiswa, akabambanidzwa nauyu, uyu X, ari kubva azoburitsa star. Saka star yakabva yava a symbol kana chioneso chinoonesa zvinhu chiri kunegative side. Ngochioneso chinoonesa zvinhu chiri ku pakuvaka ipa. Zvino ngobasa rimwe rakazadzisa Mambo Kosha rinokosha irori rokureva pavakaroverwa pamuchinjiko, ropa radeuka rakabva rapisa kana kugumesa kuziva uku, kugumesa kuziva kwanga kwosenga chakaminamiswa W, pakabva pawambira kana pakasenga nhare dzine chekuzadzisa nekuchiva nekurunzira nhema, zvose zviri ipapapa pana W. Vachibva pasengwa zvekare uyu chakaminamiswa Q, ngopane kupokana kwose nekuvhenganisa zvinhu, ngozviri ipapapa.